Koya shiba se. Mvura yamezora yasviba ne. Yasviba se. Oh, machera bhoro. Machera mabhoro rapo mimi. Ndiye mama ne mama. Machera upi? Inoenda chichinja. Muri kutoita mvura yekuchinyira zvinyi. Saka mazuva irwara Michael Jackson maenda kuchipatara. No. Akafa sei huyo? Aingotumira mamesi. Achimumira ingi. Upenyu hwake handina kunyatsourika. Inini ndakarohwa tsinga yekuti ndaigona nokuti ndakagadzirisa zvinhu zvakawanda. Ukaona munhu akaita kuti kuve nesitofu yeparafinia, akaita kuti kuve neballpoint yevashap, akaita kuti kuve nehelicopter, akaita kuti kuve nemafiriji, akaita kuti kuve nesafe sipo yakagadzirwa ndichiita chimwe chinhu futi ndaingopa idea daitika. Uri kuona ndakaona ndiani anoziva chinonzi mukonikoni, dragonfly. Handiti chakafanana nehelicopter. Eka ndopa ndakaona helicopter. Unoziva zvandikutaura. Kana uchida kuinventa wona zvinhu zvemusango. Zvese kana nhunzi chainoreva chimwe chinhu muinvention. Yeka. Anything. Handiti vanotamba karati waiona nyoka ichida zvinhu. Vamavapa idea vavatora mamuvi. Iyeye ndiyakazviona. Kana uyu uri kuona nhingi uyu, yes, pane kamwe kanonwa kumabhitrisi kai munombenda kamwe aka kanoti dynamos. Wakaziya Sadomba tutuza. Akona duduza. Anozviti duduza. Oh yes. Tutuza Yes. Unozaikaka kaigara nemhuka pataiita panotengeswa chibage kumajubi. Lunapad. Kaigara mukeji kaine shumba netsoko. Handiti kueshe neke netsoko nebhudozo. Wazo ndo pakatanga karati. Iwo mhuka kana vakuru vakudhara vakaona nyoka chaidzo dzichirwa, nyoka dzinorwa dzichida imwe inotora mushonga, inouraya imwe yonotora mushonga youya yorapa. Imwe yacho dzorwa imwe yacho tora mushonga futi mushonga wekuti unorapa munhu arumwa nenyoka. Inini ndinoziva mushonga wekuti kana uri ati unoziva hanzvadzi yakerebu. Wakambomona recently? Enda unomuona aonda mani. Ndakamupa mushonga wacho nditsvagire munhu ari bhalkwi munomu. Uyo ane chidumbu. Opi? Ari kusheka. Ari kuda izvo. Chimborwa mdani. Ndenda slim fit. Namnara mushonga kuonda hamuno kufundisa. Ndiani anomupisika. Ndiudiwa kubvunza. Unoenda naye mutoilet yadumbu rakarisira. Ndiri kukutaura. Ndiri wakagarisa. Iye ngaende anotenga fodya munhu. Ebute. Iye yega iye.
mozosara momuita mimi ndenda kana dai ndiri pano muone kuti haadzoke pasina atoonda izvinenge zvakudonha otopfeka zvemwana wake anoita sei nefodya munhu saka apa panoitwa sei kuti Wapisika baba. tangai matenga tangai chikomboresa hama dzenyu ndezipi chero hama dzenyu chero dziri kunze kwenyika dziri dzamasiya kumba. Forbes, alright, Forbes. greetings to my mother, my father. Then we born the family. Maxwell Kahari, Clopas Kahari, Forbes Kahari, Sheba Kahari, Wilton Kahari, Elton Kahari, then Martha Kahari. Most of them are dead. But in didn't pay. Do we greet them? Pane vamo baba But we remember. My mother, my father. I say them first and last, but they leading my life. And it. I greet you all here. Alfonso. Yes. Alfonso. Yes, that's that. Then Amani Shaman. Maudon Diti Chima. Nice on yes. Yes, Wanoko Bamdito Kabam Dennis Kahari. Nice on Jalaf Kahari. Anwari Jalaf Kahari. Ichiba. Jaka Zemba ndokudyira bhonzo. And for Forbes. For 50 cents. Mwana wa Forbes. Mayweather. Na Mayweather. Mayweather, yes, you know it. Rihanna, Riri. Na Riri. Amai baba vari muna Netsi. Amai va Riri. bosi pakugirita inhingi vanhu vari kuamerica vada kugirwa chimbo vamhoresa nechirungu ana Riri ana 50 cents. 50 cents vese nana Queen Elizabeth. Yes, in America there is Amai Mashojera. The second immediate after Forbes, Mashojera Shiga. Then, I greet you all because we are all here. What about the 50 cent and the Riri? Yes. He's going. Vana Okanyandoro. My father, the elder brothers of my father, the young brothers of my father, those children, Ana Gilti Kahari, Ana Tapazwa Kahari, Ana Yezo Kahari. So 50 cents is Kaharis. Yeah. One of Forbes. Chaura nechirungu ka. Okay, yes. Uyandibvunza neshona. 50 cents. Yeah. 50 in English. Yes, 50 cents is one of Forbes firstborn. Forbes Kahari firstborn. It's 50 cents. Yeah. Then comes the other one. What about the Riri I Rihanna? told him he must be the brown bomber. He's who? Chris Brown. The brown bomber. Oh, you said the name. Chris Brown. Mayweather. Yes, yeah. Mayweather. Yes. Brown bomber Chris Brown and Mayweather. Yeah, greetings to them all. Then comes Rihanna. yes, Riri. Nyasha. Michael Jackson. Yeah. Murewa. Yeah, me, I'm Clopas Kahari. What I don't want is what you don't want. It means we don't want what we don't want. We want what we want. We want peace and love. And I want you, you want me. I need you, you need me.
handiti Ah, masimbisi. handiti tinodanana tese handiti ndasikogara ndanwawa the Slav in Zimbabwe handiti Kakuchengerewa wandiani. uyu Anonzi. anonzi 70 cents Ishamwari ya 50 cents. More than 70. More than 50. More than 50. More than 50. aiwa ndakakura baba Kochimupiga yakasema. unozani ndaigara kwakatasa kwaRudolf papana mwana waandigoni kuziya uikuno vazukuru vangu mani vazukuru vangu Kumdara chimukirite yakasema. Big up 70 cents. kumuti 7 aiwa adhora Wakuzidhora. Saka mupigeka. Ta big up dollar. Okay, thanks. Thanks for the joy you have given me. I want you to, I believe in so. So give me the people that I saw. I want to get known in control and drift away. Drift away, Amazon. Ndimaka yenyora. Yes. Drift away, yes. Chakauya wakaimba garden party. Ndiwana chako ene. Chako 2+2. Chakauya Chikirima. Mwana wana Chikirima anotaurwa munhu hanzi James Chikirima. Ndaka do number yacho manje. Thanks for the joy you have given me. I want to know. Asikuona dhora ine baya chakauya. Ramdi chakauya amda chakauya. I want you to know. I believe in so. Ine baya. Yes. Yeah. Ndara muruva kumaliza chakauya. Dollar ine bag. Yes. Smart Minox. Smart Minox toda kwenda ZBC mwemusi. Kwenda mangwana. Should I come? You come home, you collect me, or you need a way, guys. In those end of mwemusi, but toda kwita chiri tu. Nokuti ndauti mu believe it's true. Ndakatanga ku unoza ZBC to live. It's we living. Ndiri a young boy of 8 years. Saka iwo kana uchenda ikoko. Ndoda kuti kana otherwise ukaita mumwe munhu anoita program woburitsa tape yawabuda and that's true. 135 zata 3 antu ukasvika padhuri yeika opposite charigaga. Opposite. Alright, I'll make a plan. Yeah.